Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Maladi wa Zuguru. Kulitana kuchokea. Kulise kuno byewa. Mchoka kwa nini? Mabakopi. Mudai matane. Magamera saya kama wewe. Mzazi baba. Hii sister yangu. Huyu mwana wa tete. Mwana baba. Hii anjati yangu. Mwana baba. Mwebina Zuguru. Mudai wa Zuguru. Wewe ni kukianja kupasana mbele mkono. Kwa hiyo ndo mkuchicha tu atumwe pana. Dambuzi. Ndio kwa ndio bana. Ndafamba mandafamba. Ndibuzwa ke iwe unumuka. Sasa ngati nini? Wanaomba hapa. Ndasana mwana mwecheti. Ndende kana. Ndende kuna siku. Kama siku ndidale ngoro ndikuburuka ngina. Wanaende siwa ndo shangu ndikupe kwandikuende siwa. Sakanda ndio ndamuzikanda shita. Mwana koyo obwana naye onse. Mwana wenye asara wachuma naye. Yobe ndo mwana wacho? Zina bani? Sara kono nzani? That's Friday. Mchoka kono? No Bob. Kadoga. Konoga. Doga wa green. Kono. Wa green burongo. Ndindura ibuno. Tukumshite ibuno. Ndama yako? Ndama yako? Ndama yangu. Chanesa. Sijanesa. Ndakamu ndikuti okuno kundisingazivi kuti zvakamira ose. Ndikubva mai yako kuyati wasara wega ko. Ndikubva mai yako kuti wasara wega here. Kuti akaberekwa tiri vakomana vatatu. Saka ndinasara chindiri. Anangu ari pansi. Vamwe sari basi. Anaka. Iyo ndikubva kuyati ndapita uku ndapaka ufiti ndapita uku ndapaka ufiti. Ufiti yombani. Iyo kuti wakaenda uku wabatoroyo wakaenda uku wabatoroyo. Mure wacho ndiani? Ufuna dzimale. Uradzipera. Umbarodza nani wani? Unoroya nani? Kungadziwe ndoshakuliwa usiku. Chimbondo enda chibururuka. Iwa akura daenda kaleo ndwadati. Macho ufuna dzimale. Asi uradzipera. Umbarodza nishane. Munoshandisa chine chi pamabasa enyu? Apo ndiro pasingazive nekuti ndinongoziva kuti ndikumutsiva usiku njienda. Wana dafesiri ombani nani? Vana wakafa ndiani nani? Mkomo wake mwine wake anzazi yake. Mazina? Unazana mastawo? Mazita? Vana wacho? Wana wacho? Mbani nani? Ndiani nani? Ndikatanga kubereka idhori. Number 2 Ruka. Number 3 uyu. Number 4 Noise. Nsina advance. Vamwe sari kupasa. Mazviwepo chadiri udzambo zvikukonzerwa newepo. Asiwo pachako uruziva here kuti zviri kukonzerwa newe. Wafuna zvimari? Waurati zvipere. Adzukuru navana mukubva kudai kwakuchita? Mukuzinzorera nevazukuru. Nevana. Mukunzwa mashoko autaura nagogo. Mwana acho ukubva tora mai vako? Ukunzwa zvitora mai vako? Akugosvewa? Vari kuchisidzirwa? Vasi kuchisidzirwa. Akudayika? Wakudayika? Akufuna zvimari? Warati zvipere? Hapana chakaipa. Muntu wakakaneseka mbono bvacho bvamunetsa
akabwera kuna ine nemuthandisa munhu akagara nezvake zvinomunetsa akauya kuna sekuru anomubatsira akabwera nanjira angati kubwera kwachida pakutaira kuti inde ndine ndikuchita ibvi nemuthandisa ambonei nemuthandisa foforo kwaibeshakipa akauya nenzira semataurira kuti amai ava kuti zvishokwadi zvinhu zvinoziva zvishuwa zviripo anobatsirwa ende anotobatsirwa mahara pasina muripo joseph idiwo gezwa uroi zvakulodzana bzo zvakakhala zvipo tinojosera zvaanoshandisa zvacho zvo kana zviripo zvinofanira kuti zvibviswe sudzuke nakulia kwakuchitawo asununguke nekutaura kwaari kuita ndizvo asi ungawacheniwo sezvakutaura kuti zvacho muzukuru kulia kwachita palibeshakipa muzukuru zvawataura hapana chakaipa sekuru wazvinzwa nemuthandiza uchabatsirwa nakukusudzura nekukusunungura manje nemuthandiza ukakhala kufuna kutsudzukana mtima wensenge chadi chadi vanokubatsira zvishuwa wada kunzi unatsobatsirwa nemwoyo wako wese mtima wese mapodi wenu funathandizidwa mawa uyezere kuuka zvokupitisa pansi akona kuti nhasi mataiwa zvisuwa rega ndigadzirwe mangwana moda kuti mumuke munoenda pasi pakanaka sekuru wazvinzwa imwadzukuru munatakuya emazukuru mune zvekutaura here reva susu nyaya yemutupo wedu hatinyasozwa mutupo wedu saka toda kutotete unyasotudza bhozi mutupo watinoziva tete wamota hausi wedu saka toda kuziva mutupo wedu nekuthandizana munobatsirwa munzira izvozvo munofanira kuti muzvizive ziva dzinza kani yantupo ichokera kuna mbuya kumkamwapita kuna mbuya nawo yemutupo inotaura padare kuna mbuya panzapa bidira kumbuya mutupo munesewa mutupo munooneswa ikoko munokuuziva naye kwamuchoka munzira kana kwamunobva munoziva pangura yasewa chinoitika ka ava vana vadiki zvese zvinoitika sezvinozikana nevavo kwakabva dzinza ravo saka tiri muno sezvakafanira sezvandakaita inini tinotoriswa zvitupa inyaya yehondo unotoriswa neasiri dzinza ravo mukuchitokumbira ndoda chi saka uzoziva mutupa uko kwawo ndozvibana wana atete wacho wana wakatoriswa nawo muzvitupa wanotoriswa newedzinza ravo saka havasi kuziva uda kuziva kuti mutupa uwo ndokuri vanonga vatodadzira mutupa wakudadzira uri pachitupa taonesa tafunzisa aiwa vanooneswa vanodzidziswa zvimweni zvidiki zvinogadziriswa pita kuna mbuya kule nkhani yanu ichoka kuenda kuna mbuya panzapa dare rini runonobuda nantupo muchoka mukudziva mbani netupo munobva pano makutoziva chandikulia kuna mwepo kazhinji ndikulia nankhani yakulodzewai imwepo mukuidzivambo mwadziva ti mukulodzewa mwadzambo tani mukulodzewa one zvakutaura vari kuti imimi naweroya muri kunzwa here imi mukuroyiwa here matambudziko anowanika mwensene ombozi mese reka kuti iwewe chete ndeone matambudziko akuwanza matambudziko anenge ari pasi muna kunangwa mudapitambo kuuka profeta ukanyabeza pane kwamambofambawo here kana maprofita kana kung'anga makamupita kumwe kumupata wani makaenda ikoko mukubatani tomukonzere dzinza renyu tete renyu waripo wasara ati hatizonyatsoziva kuti ndizvo here pamwe zvetiti tikunyepera mazhiye lero mukumva kutaita asi nhasi mukunzwa uri kupura mbanga asadafamba vangani vakafamba paprofeta ukanyabeza kana kumaprofita kana kung'anga munhu wese anenge achingofamba mwensene mukapata mbozi basi mese mabata munhu mumwe chete ininiwo zvangu matambudziko yacho yakanyanya sezvo inini ndine zita rani ragogwa saka ndosaka ndataiwa pari kuenda vamwe regai tiendewo tinounzwa kuti zviri kuitwawo sei nekuti matambudziko yacho anenge akanyanya seko chabwida ine ndaimira pakutanzania rekani muchezembo namurabasha achezera mwepo sekuru vamirira panhau yekuti vari kukubatsirai regai mumbobvunzwa navava zvanenge vachirida kuti vakubvunzira imi ukama wenyu nagogo wakamira ndamai vababa vangu ava oda ndigogo handiti saka akarari kwenyu ngapinde ndimi mhuri wenyu handiti ngapinde azuva anozoti makandisiyirei munozona aisa muwhatsapp group avo kuti zvinhu zvenyu zvamakarongamika saka imanzvezi matambudziko amuri kusangana nawo ndapi muine zita ragogo misha chacho iri kunetsa kumira kwacho
zvokuti ndine rimwe dambudziko randisingatombokwanisa kana kutaura munondoma notaurwa manje ndosaka sekuru aripo munobatsirika sei kana muri kunyara baba tiburitse baba handikwanisi kuritaura ndatiti kuti tiburitse baba nditori nasekuru kana nemiwo vamwe vanhu veukama vasipo iri handisi kuziva zvangu kuti nekuti gogo wacho ndakatombowaudza vakatombotiraiwo nepavanokwanisa vakati handisandambonawo zvakadaro gogo makaudzwa here dambudziko remuzukuru chitaura imi ndimakaudzwa kana vamwewo vechikadzi ava zvirinandikatiburitse baba handabvunze here orit musatabuda imi vakomana pane here anosanganawo nematambudziko anoona kuti izvi zviri kuitika mukati memhuri ikaizvi chirano changu hachina kumira zvakanaka zvakato taurai kuoma kwazvo ndosaka nhasi sekuru vakusunungure tomboshanda chitombobata mari yacho but inenge isingatombooneka kuti kufamba sei dzimba umu mune musingatombogarika po handiti ko baba kutsakatika kwedzimwe hama dzenyu hakuna kukutambudzaiwo here inini mumhuri alright imi taurai ndimozopindura henyu baba imi taurai henyu chiri kunetsa mukati muupenyu hwenyu chii tatizwa nesusu mumhuri chikunetsa ndechekuti ana mukoma vakanga varipo baba vakanga varipo mhuri dzinofa dzisina kurara pachiitika matsaona emotikari kana ini ndakatomborutsa nekumututu uchibuda umu zve1 ndakazadza bhaketi rero kasi ndakazongopepukawo ndashandisirwa mafuta ewai ndokutozopona kasi ndakatombopotsa ndafuka chinji ndoita dzunguro ngodona so vanotozonditi munga wadona saka izvo ndongoshauti ko zvine zvichibva neku ndoze yangu matambudziko atinomboona kuti mukuraramo tinombosangane yamwe maelection yakaoma ekutoona kuti hei apana ndafa but imambosvago here ndinombozvifambira unongonzwa kuti mudzinza menyu mune muchembero asina kumira zvakanaka kasi kuti tizovaudza kuti hapainawo yekuti mudzimu urimo mumusha ukubva wazokundikana kushanda saka takazotanga kufambira nyaya yemudzimu iyo ndoyaita kuti tisvike panapa saka takazonza torai tete wenyu muye nawo panapa tazoya natete ndobva tanzi mozoya nemwana wenyu ndoti tazoya nemwana wavo ini ndini sekuru wavo ndasara wani mukomana pamhuri yedu tese pangu nevana vangu vakomana handiti mukoma Fred ndati nini kutsakatika kwevakoma nevaning'ina venyu hakuna kukukadza iwe masara maamika hazvingamborega zvoshamisa tinongotosainini ndaingoto sezvinhu zvokuti munyika muno munofiwa handitika saka pamwe saka itai zvaranga rakaita zvimise itai zvaranga rakaita kunze kunongofiwa semafambira nda 1 saka hazvisinei techingoona mafambira ndichachi zvisasi masarira ndaitawo ndiri 1 nanhasi kana guwaraura kuti handisandambudi ndatomborwakawo zvangu ramukoma waripo ndomuning'ina aripo ndimamira azvakaita sezvo simba racho ndeendisena ndasarawo ndiri 1 ndimhuri yangu nemhuri yenyu ndozati ami amunombotsvaga kuti zvino chiko chiri kujikawo ndanzwa iye muchingoti ndikuti kungofawo kwamwari ndina zvandakatsvaga stiri handiti alright saka varume mbobudai timbonzwa matambudziko emadzimai vataure nasekuru tinozodzoka here kana sekuru achikuda aiwa ngavataure zvavo kana vataura kana yapera ndinozara ndichitaura chandisiri kuda ndechekuti zvinhu zvazvinoita sekuru shungu dzekutaura chichemo chine chanzwiwa inge ndatoti varume chibudai muzukuru adata se ada kuchema kuna sekuru ndosaka ndati nini zvazvinoita sekuru
Andimukona kuti toro kwamuri kuita zvichabuda pamavhidhiyo zvabuda pamavhidhiyo unenge une vagarisani wavo unenge uinayo uneze nguva kuenda imwe mbiri isingaite sei isingaite ndosaka ndati ndichazotaura zvangu nasekuru muri kuti sekuru havakwanisiri kupedza dambudziko sekuru vanopedza asi kuti zvizobuda nekuti zvinhu zvinogona kuzobuda mumafoni wezenga wakunzwa kuti mailizi vaivanga wakazodai kana kuti zvanga zvakazodai ndozvandisiri varume budai muzukuru ataura nasekuru chinzi ndozvandisiri kuda izvozvo kuda kuti wese abude handina kuti vese vabude iri kuti kana zvisingabude zvazvo ipapa varume vakabuda ndinotaura nekuti ndiri kutotambudzika ndozvandiri kuti amai muri kutidzosera mumashure ona wakhala wale watenda wako ino kukutandisa panza kumanika pomwe na utenda ngati wako anzati ule utachizvachita tangu tikakukonza ukakhala walimba unzalira pomwe ndalimba ine zvinoitika muzukuru wakataura wakabatsirwa wakapora pane vamwe vanhu vatori neurwere hwako zvotovaomerawo kutaura sezvauri kuita izvozvo vanoona kuti aiwa zvinorarapika vanosununguka kuya kuti vachita sei vachibetserwa avo ndaona ngati uyu akafanira mukope ioneka kulalewa thangwe la bzingiringiri endau ndamusa taura yenya vantu sekuru makata sekuru ndakambozama nepandokwanisa musha wandinawo wawechi3 dambudziko rero rinondirwadza sekuru rinondidzimba dambudziko iroro izveso pandiri panapa kundiona ndichigara pamusha so kushingirira but handikwanisi kurara nemurume mondibata kudai sondotanga kuyerera imwe mvura yekuti ndochauzoti iri kubva kupi gogo vandakatombozama kuvaudza but ivo unenge vachitoona handizvisiyo ende dambudziko racho kana ine nasandamboromonawo kunyange vane zvikwambo wacho checho vanonzi vane zvikwambo izvoso ndikuenda kuchechi muna matori padhuku asi kuti uwane munhu waunoudza kuti muzondiona ndichibudisa vanhu kudai muprofita unenge waudza dambudziko rako akutofamba achikutaura kuti but handina kuenda kunoroma handina chandakanotsvaga handina chandakanodii saka dambudziko iro rinondinetsa sekuru kuti chirwere here ndakaenda kuzviromba here ndakazvitsvaga kupi kwandakazvitsvaga inini uyu lero wataiva uyu arudairo zvipamara zvinofanira kuti zvipere muzukuru ninkani imone nikutandisa inyaya diki iyoyo inogadzirwa ichipera chiregero chema muzukuru kuti ndizobudisa baba yavo ndakambotisa baba vangu regai ndivaudze dambudziko iri naamai but vakazondituka baba tiche munhu chakazodai zvakazodai zvekutoti imba yaruna nhasi nemurume wangu so inozongosika ndakada kutosangana nemurume wangu ndototora machira akadai sokuta kuunganiza kudai kuti mvura iwane kuita sei saka kana ana gogo wangu chikocho asana mbodza chiregero chema muzukuru chiregero chema zvemvura zvakatanga makutanga kusanganya varume ka zvakatanga muchikorera zvakatanga mabhazera makuti ndatomboroorwa ndatobva zera ngotoka ngosvika ngomirawo nemukomana wako gogo wangu ndakatsanangurira zvese ndakatomboshaya pitkoti yangu ndakashaya bhachi renyowani but bhachi rasuzo takafamba sei manje maiswa ndakazofirwa nemwana ane 7 years ndine vana 2 chete iye mukuru yene akakanyika wepakati wacho akafa ane 7 years gogo wangu wakazosvika pakurohwa nemukomana asumuka pa nyanzvadzi yangu kuti komunourayirei mwana womukuwasha inini gogo wangu kutaura chokwadi ndinovada kana nanhasi kana vakatoti ndikuda shuga ndinongovapa zvakadaro kana vakatoti ndikuda chii nongovapa zvakadaro ingava nevamwe vanotorapwa ona gogo vachipora kwaini ndanyanya kuita sei zvinondidzimba kusvika paupedzisira ndosaka ndati kuti ndibude pamakamera unenge wakagarisana nevamwe vamwe kuti wazounzwa kuti onei maprofita chaiwo kana kunoshandirwa kana munhu wechikadzi chai wakangonesana naye kana makangonyimana sauti akutuka nenzira muzukuru mutenda urwere ufunika bise usatenda konzedwa utenda wandisa rapwa urwere upere nanzo kuchita mantana mnango akudwara nini mnango udwara ndiwe usatye vanhu ava uyu na uyu nokuti ivo vakasukurwa radambudziko ndiwe unaro panyama yako nambuya muzukuru akamboyera achikutaura dambudziko rake here makati chiinazvo ndikati ini chirwere chechigarira akanga chionawe kuroedza kufamba kunditora tifambe uku zvakashaya basa tangodzoka kugare pamba
Ukanjani nanasambwe ndozvanditi asi kana ndiri ndega ndega ndikagara azviitike zvomvurazvo kungondiguma murume kuti evati bhuu ndikati kozvino chirwere chadaro chinokuti auri kugwamirwa kana uri wega unenge uri mushe mushe kuya chichakaita kuti muzorohwa nemuzukuru mwana wake kafa ndini ndauraya zvakanzi chi ndopakandirova pachoka mairoirwei kuti ndauraya ndini mwana wouyu angauraya ndiani hanzvadzi dzake akauraya mwana ndiani akauraya mwanayo handizive ndikatozotoriwa ukwana imi mamunofamba kwamunobhuruka muchienda hamuna kusangana naye here mwana uyu chimucho manzara ndabvunza ndikuzvinzwa alright pamunotorwa nevamwe venyu mausiku makarara paipa handi mati munotorwa muchibhururuka muchienda kupi ndenge ndisingazive kwandiri kuenda alright hamuzivi kwamunenjenda masvika iko munoswetei zvanenge achinditisa ikoko handizoziva aiwa zvitambe munoziva kubhururuka hamuzoziva zvamunoita mamhara zvinenge zvichiuya kuhopeka kuhope koko muri kurota muchiita sei kana muchirota muchichataura kuti ndorota ndichicha havachataura zvavo rakutenderera inzwa ikantauri naye inga ndikutaura ndapfera kare kutaura kana ndarara ndorota chibhururuka ichienda kwatiri kuendako svika ndogara abi yangu ugarawo kuti ndiwazive ndanani abana takudya nyama vanhu kokuya takudya vanhu ikokuya yapedza kudya tobhururuka mudzoka takuenda kudzokera kuseni ndikamuka nditoona ndiri pumba mangu mu ndikatorara kuinini apa nenge ndamakaenda kwakati kwapa ndiri mumba muno ndikarara zvafamba sei manje muye mandaifamba ndichidziwa kuti ruwaro imoye ndomakazandipa kuti saka ndichibhururuka kudai ndichiita so ndoka ndiite se ndibatsirwe handiti Yeah. pamunonge makudya nyama paipa handi munenge muchidya nyama dzevanhu pamaidya nyama dzevanhu makatomboona here kuti uyu wandiri kudya mwana wangu kana kuti uyu muzukuru aiwa unenge usingazvione unenge wakungodya nyama une wangodya nyama saka kufunga kwenyu muzukuru akakuroverei pakashaya mwana wemumwe muzukuru wenyu azukuru ava chaakandirovera ini adzakafamba mumaporofiti pauka pano mumaporofiti kuti ambuya wenyu ndoadya mwana adya mwana handiti imi hamuna kuzozvibatanidza here zvekutaurwa nemuzukuru nezvamuri kurota muchiita mukabva maona kuti zvichida ndini hamuna kuzvibatanidza aiwa apo hana kuzvibatanidza hana kutsamwawo pakandirova pacho aiwa ngoramba zvangu ndikatizei makangoti zizvei makavati ari kungondirova muzukuru handiti aya zvakanaka mbuya chakakosha ndechekuti mauya kuzotaura kuna sekuru mega zvamuri kusangana nazvo kuti sekuru vaiti sei vakubatsirei handitika asi dambudziko remuzukuru iri remvura mati hamusati mambosangana nazvo chigarira hasanganzwa anoita izvo zvipserera sekuru futi hamusati mambosangana nazvo sati ndazviona ndatangira kuona kumuzukuru wangu ko makadi kuramba makamubereka muzukuru muchifamba naye kuti dambudziko iri riperi kunibereka ndichifamba naye ndomubereka munhu ndomubereka njenaa aiwa kuti kumubatsira kubatana naye semunhu ane sazitaka ane zita renyuko kulipo kwatikamboenda akati anechidhimoni tengai huku kuno ikatotengiwa huku ikarasiriwa
Oh. Eh. Wow, all right. Tubva tadzoka. Ava chicha kwava. Zvipere kana. Ah. Ndana gogo amainini wa baba. Vana wanjadzidza gogo. Vana wanjadzidza gogo. Sezvino munoti ana amai ndine dambudziko kwavari. Inini dambudziko rinonyanya kundishungurudza. Saka ndakangozvifunga soga zvinondishungurudza zvikabva kupedzisira. Plus ndichingofunga kuti inini amai vangu chaivo ndakavabvunza vakati hasiri izvo zvinoita vakadzi biyavo. Saka ndichingoti pamwe wandienda udzewo dambudziko rangu achazofamba achitaurawo kuti musamuone munhu achifamba ndozvaro. Saka ndaingonyara. Une kutya kwakawanda muzukuru. Unotya kana nehama? Ine nangu akambondiudzawo. Okay. Zvekuti kana akarara nemurume angona kumuka murume akasipo pamubhedha ari ega. Kana kuti murume angona kumuka ari panze iye asara ega pamubhedha. Kana kuti iye angona kumuka ari panze murume asara ari ega pamubhedha. Zvinozooti munhu wachona abuda sei kana kuti dambudziko iri ndaneta rakatanga sei iri kuti murume anomuka panze kana kuti uri panze? Handitomboziva dzimwe nguva tei ndakatorara mushemushe munhu unozongoiri kana murume ari panze kana kuti asiri pamubhedha pacho. Iwe wakambozvitsvaka kuti mashure aya chii chiri kuita? Kutoenda kuchechi ikoko kuneta ndechingonzi inini amai zvakaoma asi kuti chekuita hapana kumboedza ikoko makada kuita seizvozvo gumbo rangu rindiona rinondirwadza gumbo iri kuya kunosvika kuno kozvinoti ndatova nedambudziko chaiyo rekuti kana dai ndingada kusangana nemurume wangu ndototora maoko kutotsigira kuseri kwemusana kudaiso nenyaya yemusana ione gumbo handisiuziva kuti zviri kubva kupi. Ikensa here chii ndambosiya kunamata kwacho ndaenda kukensa kumakumba nyora idzi dzandaichitemerwa meso mumaoko dambudziko racho harisi kupera. Uende kuna amai yangu vakaremara gumbo wakatyoka ruoko wakakuwara rimwe gumbo handina munhu wokufamba naye. Munin'ina wangu wacho muudzewo dambudziko anotofamba achikutaura. Saka zvimwe zvacho zvinenge zvichitonditambudza kuti kushakuzo ndoita sei. Izvo une murume unenge anenge achimudzi murume enda mona aenda amai. Murume enda mona aenda amai. Saka magariro yacho yakutonetsa ndotombofunga kutombopfuudza upenyu hwangu kuti upenyu hwacho handinetsa kurarama kwacho. Kuti kwese kwana magaya kwese kwarara kwakundakapedza hapana kwandakasiya kwamateu ndakasvika ndakabviswa 1 on 1 $50 ndakabviswa back to send $300 kana chakachinja hapana. Handitika panapa mabvisiswa mari hamuna kubvisiswa mari handitika good. Toda kuti tuite neso ndoda kuti imi muzondifonera mega muchiti chuya this time ndoda kutaura paTV toda kubheterana handiti mukunzwa hama dzacho ndoda kuti hama yenyu izondifonera ini ndichinditi uyai zvinhu zvangu zvakaita sei imimi mega hatitoda kuti mumwe munhu azita sei atifonere imimi mega ndoda kuti sekuru achatipa nguva kuti ndoda kukubatsira kusvika panguva yakati imi magutsikana kuti zvapera munditsvaga inini tosangana futi chi pano tukwirirana ndoda kunzwa muchitaura bhozi ndipo zvandinofambira kana vachitaura mumasiti vabva kuti tapedza masports saka ndoda tukwirirana kuti imimi ndimi munozondifonera mga muchiti munokwanisa kuyari ndisangane kwasekuru mabva kupi? Hapadhuze apa hapadhuze sekuru marinzi wakadambudziko remuzukuru ndaipa nkani vainzwa ndathandize rega vabatsirwe wenseni ndokathandiza fofo vese vachabatsirwa vambahareva atenda murwere uyu namweyo wakuusa usiku nayeyu muzukuru chizimu chichakuusa usiku ichi vanofanira kuti vabviswe mudzimu kumuka usiku asiyo fidiyo musiya uroyi musambika kare bwino mugezwa mugara zvakanaka dzinari ndofuna ndavapambure dzinari zita iri rinofanira kuti ripesaniswe ndiripambura namankhwara pakusambira pakugeza mishonga ndo vachachinjwa zita iro rakaramba richishedzwa bati kumishonga rinenge rabviswa namboti ukhala naamuna wa usiku akona kugara nevarume veusiku wakhala ugona naamuna kumatulo pale uchoka rinzva kuchokabvi kana uchita kuhope chako chako hakubude mvura dzaunobuda ukachita kurotera navamuna ukata kurotera ukachita kukumana naye namunayo mishonana rei ndipo uchita tunai asi wakatoita kubatwa nemurume ndopaunozvinzwa ndizvo here kuti hanzi kuhope mukaita bonde rekuhope mvura haibudi asi kana marusangana nemurume panyama chaipo chaipo ndopanobuda mvura ndopanokunza kuti ichokwadi here ichokwadi kazhinji kacho unotoorota uchitorara nemurume zototi pati kuti hakwenini chii chandichiitika
Nikutandisa fufuro zako. Unobatsirwa mahara. Tanzania mwenzene fufuro. Uchabatsirwa mese. Apa chakuyamba nifuna musambe makwara panja. Chekutanga muchanogeza mishonga panze. Mese. Musamba makwara nifuna muzapite kuna ambuya kuleti. Yangane nkani yemwepo adzikule Maria ya ntupo ule. Mageza mshonga uyu mchamira pana mbuya apo totarisa nawo yenyu mutupo. Nikukonzerani. Munogadzirirwa zukuru. Nkani ya mzimu nikukonzerani tipitira kutsogolo tipika mo hapa ulinjira kupigiwa. Nyaya yemzimu wanga chinzwa wasungwa musha ukuenderera mberi chimera chakatonyikwa wawa uri kubikwa. Nikutandizani. Munobatsirwa zukuru. Ndayangana paimira mizimu miiri. Vatarisaona pane midzimu miviri. Nikupatanzani mwenzene. Muchabatanidzwa mese. Mizimu ichipita mishongamu. Midzimu ichifamba nenzira dzakanaka. Funa ngakhala mna mafala mule mafala ngakhala mulibe mutsudzuke. Kana muli mashoko mukataure kana musina munogona kumbosununguka. Machoka kuna mbuya kule ndepanza choka tsiku yekuti bzvintu tukeso tsiku iponi tati zvangulodza nazvo. Mabva kuna mbuya ndopata zotaurwa kunzi musoro kunobvisa zvinhu zvinoshandiswa nagogo ava zvinobviswa musupi. Tapambula nenjira iponi mupaswa machoka kuna mbuya kule. Kunzi tozopasanura sei mazita pana uyu naava pesanisa mazita avo uchazoudzwa mabva kuna mbuya ikoko. Iwepo mzukuru wakumbuka usiya chadidi chadi ufika. Iwe mzukuru wasupire kuti wewe uda kusiya uwe. Na mtima nsene? Nemoyo wako wese. Ramutsa manja katatu. Simuza maoko mudenga katatu. Simuza futi. Simuza futi. Wadzimangirira kuna Mulungu. Wazisungirira kuna Mwari. Ufuna kusiya. Kuti uda kusiya. Enda panze iwe. Pakanaka. Imi madzimai pane rani chaari kuda kubvunza kuna sekuru mumatambudziko ari kusangana nawo. Saka muri kuti pachatira rimwe dare. Dambudziko sekuru wekuti ndakaroorwa nemurume pai. Ndinongomuda kandizviwaniki chete yangu madhezi ese nyange tingazogara makore. Anditomboda kuti andibate kuti ndirare naye. Ndinoramba kana kutopopotedza. Kana kuti ndakafamba ndiri kubva vaende nchingochiwa chiwa varume kuti kuda yangu ndisvitsa shoko. Kuda yangu ndidai. Wekubva kwete kugara naye. Machifuna mamuna ukara naye. Asi ndo murume ugara naye. Na mtima nsene? Nemoyo wako wese. Nemoyo wese. Rega ndokukonzera ndokumangire banja. Rega ugadzirire usungirwe imba. Nekuti ndiri kubvunza kavamwe chinozoitika chekuti abuda panze apa hanzi ndakanganwa. Apa ine nhamo bhegi renhamo kudai asi kungopinda mudare kudai soka funga mhiri zvadzinda dzinotorwa. Angobuda kuti ndakanganwa naye. Akutongoziya yasisa wake kana muzukuru kana mwana wenyu ndozamangomufungwa asi mimi baba matambudziko akadaiso ndosaka ndonyadzobvunza kuti taurai business rangu chairo ndoti ndakahodha sekuru ndakahodha nditori netakishop yangu ndine makore ndichihodha vamwe ndikatohoka ndotohodherana nawo zvinhu wandakatangira kuita business watori nezvinhu andotenga midziyo chichi ini handitotenge kana chindo chedu zvinhu zvangu zvikuenda kupi kutengwa kwacho pashopu pangu hapatouye kana munhu anotenga. Otoona munhu achidarikira chise chinhu chiri pashopu pako achinonotenga pano. Achidarika pako asina kubvunza. Kana atoshaya chenji ikoko ndopanozi kuti ko nhaimi mune chenji here 10 atozobva kumberi asiya kumashure. Apa totengwe vandongonotengesa zvakaora. Kana kuenda nditokanganwa dambudziko iro ndozvandinoitawo ndinotengawo chuma kwatiri. Sei zvinongoita vanjadzi yangu asi kuti dzimwe nguva wakatogara kudai so uwerengero uda kuenda kumaketi so dai so chuma checho unogona kutochishaya kana kutoti wabvako kuti uone mari yacho kuti ko mari yacho iri kushanda ndiri izvo so ndikutogara mukicheni muimba yeraundi kutadza kuwakawo kana 1 room zvayo zvidhina kuti ndiwane imba yekugara ndiri kutozvitadza tu rimwe dambudziko riri kundinetsa ndanzwa nekuchekwa masari sekuru masari inhandisi yako yakabva gogo yavakatombondicheka vandichekazve uende kune rungonzi asiyega uende kune rungonzi asiyega kuzvinosonda tori mari ndakada kuenda kunoita dhodho chako chekundiri kutambudzika
ndakangoita dhodho rakaoma nendatotsemuka ninye kuramba ndichichekwa nesare rinenge ripai handisizo kuti rakabva kupi regai muchaitirwa mushonga muzukuru chagadzirwa mushonga yenu pakanaka so chidika hauna dambudziko hauna handisi nyaya dzidzodzo dzimwe chete dzokungoshanda mari yachona kana ukaibata hautomboona kuti mari yacho iri kushandira haitombooneka nekusagarisana zvakanaka mudzimba nevarume hondo yachona iri kwese nini haundi utotenda gogo kuti vaita havo havana kupikisa havana kuramba nyaya yavo gogo vazvibvumira nyaya yavo saka nekubvuma kwavaiita ini ndototenda hangu nekuti zvinganzi mwana wangu akafa but kutorowa wako wakaita kwakatondirwadza nenyaya yekuti munhu akura plus vakazopedzisira vatokuvara chimbavhu asi inini mwana hangu handina chitemawo chinenge chingoriwo kwavari but nanhasi handivarasi kana wakatotora kuda shuga kana wakatotora kuda chii ndinongobatsira zvakadii zvakadaro ini ndaitoshaya kuziva kuti ndinovaudzawo sei kuti gogo kwandiri kufamba kundiri kunza kuti zvakati zvakati kwandiri kufamba ndiri kunza kuti zita riri kunze zvakati zvakati asi zvaitondinetsa nendaa kucho kuti pamwe gogo anozonditi ndavananga chii ndavananga uro saka zvawazvibvumira kudai sowa watinunurawo kana mwari vanogona kuvabatsirawo aya vatinotenda ini nanguwo challenge nezvinondinetsa ndezvekuti ndakambotsvirwa kushopu kwangu 2 times musikana akasiya poto shopu yakatsva pasina wanike vakwatsva futi vakatsva 2 times zvototi ndakangoti ndibva unopiwa pfuma imwana sanhasi ndakapiwa pfuma musi wesaturday musi wesaturday sunday mande makuseni shopu ichitsva chibva ndinotora mumwe musikana pasina wanike shopu bva kwatsva vanhu vese ndakatonzi ndakaromba akabata mushonga ndakabata mushonga ndakabata kuba vamwe vakatanga kuti hanzi takangonzota ane mudzimu pamwe mudzimu wacho ndo wapisidzira zvakazoti kwakataurwa zvakawanda saka kuzofamba kunyaya kutoti nini ndatoone mayezi ndichifamba mapostori ndichingodziva kuti mune mudzimu asi nyaya yekuti kumashure kwese unhu asingabvutikane nazvo tishuwa ndine mudzimu kana tete handina kubvira ndavaudza ipapa pandakazototi nenyaya yekuzvimbawo makumbo kurodzwa nemakumbo amwe achingoti ukaenda ngonza kuti kumashowe ndaitoudzwa kuchechi kwandaenda kungotsvukuka zvikanzi imimi mudzimu uri pamuri kana musina kutobikirwa mukatamba hamusi kuzofa makapora mogona kutongoparuriwa mobva matoita sei mobva mafa ndakati ndoita sei ndakatombobikirwa kumazooko takangonzi munozodzoka nanhasi havasati vatichedza kuti dzokai havana kutiudza kuti takatobikirwa takatoenda asi musi watakasvika kwabva kwanzi kwaitika rufu bhazi mudzimu wacho hauna kuuya wainzi ndiwo wedoro racho takangoti saka iro doro racho tomwa ndisu here mudzimu wacho handinoshedzwa uye womwawo doro saka tomwa isusu takatongono ndagaronaro taingochera mujahashino taingotirezvozvachena bva tatobuda bva tadzokeatichazokushedzai ndichazokushedzai bva tadzoka bva tagara papa pandakati ndoita sei nongoti ndakangopfugama ndotanga kudzwa izvozvo ndangopfugama ndotanga kudzwa zvibi izvozvo nochingonzi kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu akaromba mudzimu nonzoti kune munhu akaromba mudzimu inini handimbozviziva kuti kune munhu akaita sei akaromba mudzimu kuti uzonobvunzawo tete nekuti tete ndo munhu mombe pamwe pacho zvinobva zvakuremera ubva wanyarara ko inini kana kuchinzi kune munhu akaromba mudzimu because inini muprofita akapedzisira kundiprofita akandidza kuti madzimai mungatenderere mungaite sei kwamuri kuenda chaiko hakuna nekuti kudzingira kwenyu kune munhu akaromba mudzimu ari kuvharidza mudzimu kuti uite sei ubude zvokuti imimi mudzimu wenyu kuti mudzimu unogona kusatobuda zvekutoti unooneka nechikonzero chekuti kune munhu akarombera mudzimu ari kutodawo muchakanaka ada kuisa chakaipa pamuri ada kutora chakanaka tikati right saka inhau yokungotiwo ndakazongono foni nhamba dzasekuru mufoni ndabva ndazofona ndabva ndafona bva ndaudzawo masisters yangu zvane masisters angu isusu hatina mari takati zviome zvinake ndakambonyudzirwa mari nemurume
zvokuti ndakatadza kuti mari iyo yakanyura sei. Ndakaitenga chuma ndakanonyudzurwa mari inosvika zve4,000. Kubva ipapo nanhasi ndinotambura. Upenyu hwangu wangotoregaiti kubva kubva ipapo ndinotambura ndombozwa kuti mari iyo yakanyura sei. Saka ndabva ndazongofonera masisters yangu ndikati anasisi ini ndafunga kuti tifamba. Anasisi wangu ari panobva atanhamara panhanhamara. Hanzvadzi yangu ndakazoti zvakangooma. Zvanzi handina mari. Ndikati nini pamari yangu yandikupiwa iraundi this time ngatifambei. Chokwadi bva ndapiwa mari yangu iraundi. Bva ndatora kuti musi wemande. Bhozi raundi ndakaipiwa sati. Bva ndati mande handei. Vatamuka chokwadi bva tauya. Bhozi vazhinji vacho ingoti kuparira kwepfuma nyechi yemudzimu. Mukasaugadzirisa hamuna chinobatika chamunoita sei chamunoona. Ndikati alright ngatibudei tiite sei tiende. Bva tauya chokwadi basi sekuru ndobva wabata zvakangofanana nezvipi naizvozvo. Zvikanzi chiendai munotenga chimera muzodzoka. Saka ndakamboda kuremerwa kuti ndinoudza tete. Ndikati chero ndakaremerwa handina zvandiri kuita nekuti ndo hanzvadzi yababa wedu ndiye mukuru asara mudzinza ari 1. Ivo ndo vakabva kuMozambique isusu hatikuziva. Ivo ndo vanoziva nhunda dzese dzemumusha. Saka takaramba tichivatenderera hatina zvatikuita sei zvatiri kuita. Saka regai ndinovatora tinonzwa tiri pamwe chete. Ndokuya kwatakaita natete. Tete ndobva wabatiswa mukombe. Ndobva wanzi nasekuru akatadza kuita sei dzakuremera. Wabatiswa mukombe womva wabvira. Vatauya muno muchokwadi tete havana kupikisawo. Vatawirirana vatatakurana vataenda kumba. Chokwadi takaenda kumba ipapa vatati tete ngatidzokei vatadzoka. Saka nanhasi uno takangorindira doro redu tiri pamwe chete natete. Saka tete wedu tinovatenda nekuti havasi kupokanawo nesu, havasi kupokanawo nasekuru. Tiri kungoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Saka ndozvatotenda. Haya, pakanaka. Ndada kutozoti kupera kwegore tinotozoya panapa taakutaura dzi. Nyaya yechuma iyi tichatoshaya kuti topaka mota papi matosvika imimi kudhara panapa. Masunungurwa nasekuru. Ndosaka sekuru vandishiedza. Vakati huya tibhejerana. Zvandinoda kuitira muri. Mari inondirwadza bhozi yakangonyura. Murume wangu ane imwe yaakajawo zvake. But it's 65 grams dziriko kumurungu mheno kwaari kwaharariko. Iyo kuti angoti akuendeso anongonzwa nungu kubva atonoita. Akada kuti akuende anongonzwa nungu zvobva zvatongopera zvakadaro. Saka imari yakangonyura. Handireka. Haya ndinotenda sekuru vagamuchira dare renyu vakatonditiwo muzukuru uya ndibatsire vazukuru avo kuitira kuti ugove uchapupu kune vamwe vanhu mangwana. Handiti mazvona ndosaka kuti imi ndiri muchatozoti kanganwa mabhizi kuti ko chifonera kasekuru budze kuti ayo inoza ndiri kuenda wakati ndine maodha akadai ayo hatisi kuti tinenge zvakaipa nekuti ndo vavariro yasekuru ndo tinenge zvichiti iko kwamunenge maenda tarisiroti pano ndo palast bus stop yedu zvinhu zvedu matambudziko edu aperera papi pano pana sekuru. Ndiri kuti kwamunenge maendaka even makasadzoka vanhu vanenge pamunenge chiudzi izvi takabhenge tidare onhamba idzi munenge matotenda sekuru. Handi mazvidzo kutenda hakuswera kuti munongodzoka panapa chete asi kufamba muchiratidza kuti kwakati ndo kutenda kuku. Ende mukasabatsirwa zvakasapera munenge muchikoredza tsamwa muriko nyanga tayani katipedzera ngo zvimwe chete. Handiti mazvona saka tirakuona kuti sekuru vazvipira kuti regai ndipedze dambudziko remhuri mangwana tozotaura zvimwe zvinhu. Handiti sekuru ndanetseka sekuru nendatambura. Mazwa kunonzi kutambura. Iyo ndo ndatorodza kuti iwo ndo chandifonera. Handireka. Nayo ucha upere kunaka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.